musha wenyu. Asi mukomana wangu injitaura naye zvakanaka. Anotaura dare re wakomana watatu. Asi wakomana watatu pirigado. Kutanga ndichifamba nedare mune mhosva irimo yakapfeka jira tsvuku. Ndoye yechipiri ndoye yechitatu. Yekutanga mhosva gamba rakatorwa nabambo achitora mumusha wekwa Tambara. Atora gamba rekwa Tambara chokwadi rikarimwa rakabhadharwa iri. Chakunetsa ndechekuti harina kudzoserwa kuti rikupurwe. Raifanira kunge richibikirwa pagore. Arisisiri kubikirwa gamba rakupisa posi. Asi akanga achifambira nyaya idzi akazoona sekunge tsvimbo dzababa hadzisisina basa. Ndokubva anotorawo futi nyaya tsvimbo iyi. Panorwara munhu wenyu anorwara itaura nyaya dzetsvimbo. Kudaisawo tsvimbo dzangu, zvinhu zvangu, tsvimbo dzangu, zvinhu zvangu. Mudzinza renyu mune nyaya yekukana umambo kana kuti usabhuku hwenyu pane pahune utsotsi neumambo munohuda futi mukomana wangu achibwereketa. Mune kumhanya kwaenda kunobatwa zvabatwa kumatare ezvinhu zveumambo posi pausabhuku piri. Asi nhasi uno uyu kune mateka idzo arimo amuchazopinda muguta rekwana story kuchibata zvamunobata. Story anodei kumusha menyu wakomana. Alright, ichagadzirika. Inoputika achabuda ega achitaura. Asi munguva yehondo makabereka matomo ebhuku. Mune mweya uri kunetsa uri kupinda ufuti nemurudzi rwenyu. Asi mweya uyu ndewe munyasarande. Agora ndichibvunza munyasarande adaranga kuti mudandipa mudandipera chiyani. Ndomubvunza munyasarande unabuda kuponi wene yari kutaura nyasarande. Agora naranga ine pano ndikalina mushini wangu nchisona sona. Gidi. Wadandipa wanu wabhuku iri kundiuraira mushini wangu. Wakatora mapoto, masosi, mamishini ya kusonesa, baskoro, wangu wakatora baskoro, wangu wakatora makapu. Asi mweya uri kutaura kuti kenge aibi kenge munhu wenei kenge kenge musha menyu ndiani? Murimo imimi wanhu verudzi pane arimo akapinzawo boko rake pakufa kwa kenge mukati menguva yehondo. Kenge hana munhu wakatengesa asi kenge akaengerwa ruwengo. Wanhu wakatora mapoto, masosi, ngondo iyi makawanda wana nematombo warimo mukati menjambu yeneyi pazvinhu zvakenge. Dzimwe dzimba dzapera kudufu nenyaya kenge. Nasi unoita kwenyu chatangira kwenyu kakwasabukuka ndimi baba kama kamirira nguva yacho kuti mumuretse kenge. Kenge angasina motsva. Hapana, bvunzai kuti kenge akatengesani. Kenge izvisonera hake, kaizvigarira pomba pako, kachisona hembe dzako namabhasikoro ako basi mukadzi angasina. Kuna kune 5 mapito 5. Nasi ndo nyaya yakunetsa musha menyu. Muri kuirasirira naso. Jikota kune 7 puti. Ndaona mwamhanya wanamata kuzviratidza wachivhara. Wabambo wenyu pawakaita zvinhu izvi wakaenda kun'anga yenzi mvuri webere ikamboda kuvhara. Mvuri webere munomziva mvuri webere? Munomziva here? Munomziva. Anamboya nemusha menyu mvuri webere. Waba warumenyu wachiripo. Wachuya baba. Waifambidzana. Ugoziva kuti zviri kuitiwa naye musha memunhu unoziva iyi. Kana murwere wacha mitombo
Nasuno ye wacharurwara itaura padzimvuri yebere chifocha padikidiki chifocha umambo chifocha chikudaura chifocha chimbo chinwawa chifocha saka ndandikuudze kuti musha wenyu wakatsakarira wamwenyu wari kuramba asi makadai sokuna wabambo wairi wasara kumbawo waramba kubatana nemimi waramba kubatana nemi waruti pachinoda kuputika zvikanzi siyai zviri muimba yacho siyai zviri muimba yacho asi kupenga majana zvinogona kumuka zvamumba mawo urwere hwekupenga una maduba chinopengesa munhu ingozi saka nhau dzengozi dzirimo ngozi yakenge irimo kenge mazvibva mangwana musazoti aiwa baimbwa yegorongoza anotudza chokwadi mune nhau yakenge irimo yabva ipapo mweya uyu wakupfuka makatanga kusimuka mhepo pane ari kunzi mbuya mumusha menyu akatanga kupumwa pfukwa yambuya muri kuiona iwe muchemberi wakagarapo uri kupumwa ufuti iwewe wacho uchiri mupenyu handisi kukurowa imbwana kwega mpini asi mukomana wangu ari kuti ndikuudze pachena kuti iwewe uri kutonongedzwa iwewe uri kunzi unoziva zvese iwewe uri kunzi ndiye anoziva nyaya yese taura chokwadi uri kupumwa iwewe hapana chandinoziva hapana chandoziva sekukana maoko angu iye hapana chandakabata kuti ndiendewo kobata handinoziva chokwadi hapana kana ndine zvese kuno nditaurirei uenda kwega kwega ona mukoma wanyanya akambolikumbilira dare renyu akambonamata ona uyu wanyanya buda panapa uyu wanyanya ona ambonamata anamata uyu arutaurwa panapa ndiunyemba hamuna kusvika kwere asi amboliti fambe panapa pakati nepakati akati unganai mese titaure nyaya iyi pachena hamuna kuzoungana mese bapanapa makabva mati nzve makabva mati farara kunge makunguko wakuramba sekuti afamba tega taramba saka tatinekundwa kuti kwasekurungo tikati wakomana hendei ikoko kutozvipira kuti hendei ikoko chauya mufana waitira tati hendei ikoko kwasekuru uri kutaurwako tindosvike mambo anokutongai kwenyumbani hetimeni wenyu ndiani uri papi vanakanhongoma kuchikoro kwasanhani vanavakasvika uko mujinga muchikomo mumausha nyaya ichazopinda nekwana mambo ichasvika ndatira kuti musha wenyu uchene wese hazvinakidzi kuti munosiya vana vadiki so wopenga akatanga uyu mangwana wako mangwana ndewekuimba iyo wedza ndiwo kutanga kunoita mbirombiro dzeubenzi mashure metso muubenzi andisi kuona kuwangole wakanzika wanga uri kuere ubenzi masina vatotangira imusina kana izvozvi zvaari kuita zvizvo unokusha kuti zvabvepi munhu ane rudo izvokuru ane rudo rwakaperera mwana ari kuita izvozvi unobva wadzicha kuti hei wese munhu ari kuchema nemwana ane rudo rwokuti zvitauri gomoro renyu muchamuita seizvo jo sekuru yaudishato ndianenda ukata zvokutamba ndikasiya mukadziri kuenda kuamerica uida musiya pambanaa ndinokadza ndege ndidanyotengoma tikitikitika saka watorora mukadzi papa chanye danyotengoma sekuru tipe ng'ombe dzedu kana watotora mukadzi ng'ombe dzedu dzakaendeswa sekuru osendiriposa hanzi mombe kapo sekuru uende nemukadzi wako
Uchaunza malori matatu eshuka utole mwana wanu. Malori matatu yese ndenyu. Ndafuraka zvangu. Bambo wangu. Maroli matatu. Nao. Maroli matatu nao. Ndine 4. Kabisa kupenda. Kune 2 tons. Fraka. Tutarize unitizo zinoona mukadzi. Unoziwa ndikabata demoka. Ndamira wena. Alright, zvakanaka. Nhau iripo munofanira kuti mubatsirwe. Mabatsirwa musha wenyu dare renyu harisi diki tichambotamba naro. Pachamboita mapfutse kishiti. Asi kana tatotanga. Baba mkuru chibambo chimbamfana. Bambo mfana. Nhau yepachimugwagwa tida kuikumbirira. Toona kuti tichaifambisa sei. Kwatambara kuchada kukumbirirwa toona kuti kuchafambiswa sei. Nhau yakenge ichataurwa. Chimugwagwa ndiye mvuri weberezvo. Ndizvo Chimugwagwa ndiyo Sekuru ari pagomo iro ari muzasi megomo iro rinonzi Naniro. Ari muzasi imomo. Muyera nyangu muyera umba. ndiani wenyu chimugwagwa? Ivo vamuchembere ivo vanomuti hanzari. Chiti hanzari parudzi. Isusu kwati sana anisavi. Imi makamborapwa kwa chimugwagwa anorapa? Taimbonza kuti anorapa Sekuru nemarapira. Sapiye zvikwambo baina ndindi zvikwambo. Wana apa kana poenda zvikwambo. Alright, azvina muzvo. Tokanyaya kuti Tinozoona kuti zvikwambo bozi. Nika kuti tsigi regai timbobatsire. Ndaona angarisawira aiuya mushamiri. Achimbomira kubatsiridza pausahwira. Ichaiso musakane ngatidai kuti mushaumire zvakaita sei. Zvakanaka asi kutaura chokwadi chikunetsa mushamiri yengozi nezvikwambo. Ndonyaya polisi. Kozoita pfungwa yekupumha wana mbuya yagara itori imwe. Ani murudzwa. Wamwe wacho wanga wachiita sewanozotuka wana tete, wachivhiringidza wana tete, mukati memusha wana nhani wega imo nyaya yacho. Tichazoibata wedu. Asi iri kupengesa kusvika apa. Nyaya yengozi nezvikwambo. Asi kenge apfuta manje. Hapana kwamuri kuenda. Kenge! Saka nenda kuti tirongane imimi mhuri mobatana toona kuti ane panokwanisa kubuda ere kenge kana kuti tobata mitete yekuti abude kenge kana akahoira pane yawo kana wapi meni kuba kwejiko takadai soka rimwe dzinza mona izvi tungofamba takadai mwacho vari kuramba wakawanda saka kutaura kuti pazvinenge zvangoputikira Sekuru mheno pamotozoungana Sekuru tungudira kuno ari kuramba pamunokumbira Sekuru ndekuti kubikisa kwacho kwawatita ikota mheno kwazvaikoko imimi kumbira Sekuru shuwa chokwadi ngazvipinde mumba imomo timboona matozviona wega kuti kune wairi chaiwo warikusimbisa kuramba wairi chokwadi wairi watsigirana wari wairi kudaka saka ngazviende ikoko Sekuru ndatambudzika ngachapiwe futi nhamo yakadiwa komani tatambira mutoro wenyu tichachiona kuti tinopangana sei titange kubatsira ari kurwara adzikana ndikarapa mwana wenyu achiita zvakanaka munondipenye chimboitani bhechi zvekuti bhechi atiite vakuramba bhechi zvanzi bhechi kuti aiwa bhechi atiite bari kuti vanotadza aiwa vanogona saka tinoita bhechi ita bhechi Bhechi Sekuru. Ari ndoba mombe indoba imwe. Bhechi basi. Ende kuMozambique kumabhack. Alright. Isusu Sekuru kunovuka takaingwaise kutendera bedzi bati kutenda manje Murundonera pane maonera taita titofamba kuya kuno nemanzwira acho tikati manga tiende kwekupesira kuna Sekuru umwe kweso angani mazata maombe dunyiba anza tukamzinda nokyo nolinga ngo mujuya munzira mangona zvakaita akakudza zvengoma musati maziwa kuti unokuneangani fambeira unoridza
vanzi kachipambo kwenyu ndakaona tiri mashure ndakati ndachidzura pababidi ndachidzura pamuteto chipambo makaisa mbuya warawo aitaura muchemberi tezvara amaita basa mani wakadzota towese ndo vangu anenge adaita mafanidzi ndikagadzira iya alright hazvina musha regai ndisume walidziwe basa kuti panapa pauya murwere titange kumubatsira ikona pamusoro usuma ipaita murwere pano so takukumbirawo mabasa agents sununguraona tenda zvamuri kumuona ndiye ari pano ndisanhani uyu bona kisi wari kurwara watambura takukumbira unyanzvi nekugona kwenyu nemashawi homba rumwe tibatsire murwere adzikame ndipe neubutera mwa ukaona ndabata pfuti ndikatadza rudzani pamukazi asi mwamunya kunaka uye ukaona kati ishoma ndida president ekugadafi handiti ndakamura yakaona mateni of course rimwe yacho ndipendigame bamba mondoro kuti mukanga unoisa futi kusiri kwepironi anzoenda usanyari inaninyani umunda udza kuti unoedza nembezo ipower ndokune tsinga dzekufa ndosaka ndiunya ndakambotsemuka musoro ndikadzira zoi ndikachema ndikati bambo wangu kefas kose atoka kicheni kachaa manga mune mhosva 2 pakati ndiye kk kaunda kuna kaunda kuna ufumo wangu azvinzo kuna subcontinent ndinokuziva here kuti vakuziva kwambokuenda zvakanaka zvatichaita tichataurira tochiona kuti tinotangira papi nhau yenyu mazvibva tichitange kubatsira uyo ari kurwara nepfungwa tichitangira ipapo tochiona toita sei mazvibva igado asi musashupike asi zvandinoda manje anozodawo munhu anenge achimbogara naye achibatsirwa handizvidiki inga achimutsikamisa wachiita sei tichitangana naye kusvikira chazomuona aichaizvo tichiromba futi kumba chiita iso kusvikira tasvika amba yedu panze ndaomberwa na munoerenyi vapara ukaona magetsi atadza kura yabhande pakacho handifini magetsi ndinofanisa Mtoko. Amjisangana na wakulu ahwa. Anduziyo kuti kaunda ane mupfumo wake. Nazvo izvi. Basa izvi. Nenda kutauzwa badalo basalirei. Mukandibvunza mondoita sei ndataura rongo kuibasha ndataura rongo nchiti basi basa ringarifambe iri baba ndiyo mbindiro ndingadai nayewo pakati hamuna kutanga nazvo nhasi izvi ndakabva kure nazvo ndichiona vanhu vachipona padecha napadecha saka ndifunga kuti mungazvikundei usasvipe mati zvakanaka
aizvo tinozviziva kubasa kwenyoka reo ini pamuda ndibudisa 2000 Tichkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora tete.